Tinokudokezai mabuja kunaudzo manhoko dzanyasi zuva rochima nopfumba mwedzi uno waKurume. Nyasi hurumende yagoreketa kuti yabisa zviga zvokusvokodokowa muno kune vanhu vanenge vari kupinda munyika, asi kwaye vanenge varibe kubayiwa kamushonga mupengo zvakazara vanofanira kuti vasvodogowe muno. Aiwa, tinovatenda izvo zviri kunakidza kuti vanhu vakabayiwa kamushonga mupengo vakuboyawo zvisvinu pakubayiwa kwavo. Vamunangagwa manhoko ano kwaye vari kupa makambani anoita zvokuchera-chera munyika zvichehwa mubayiro. Kureketa kuno makambani akaita sana Zimplats, Mimosa, Zambezi Gas nemamwewo apuwa mubayiro uyu zvakasiyana-siyana zvavari kunzi wakagwaita uyani nazvo. Aiwa, tinoti makorokoto dai zvaramba zvakadando. Sarudzo dzabva kuitiwa dzaita kuti wakuru wehurumende waite kakupengenuka kureketa kuno, asi taringira kuti zvawareketazvo manyepo chere kana kuti wachazozviita. Wagoreketa kuti kuBinga wada kuvaka imba yenyararo inoisiwa zvitunha pamwepo nokuingidzira chipatara cho. Wakagoti wada kugoisa pokare nzvimbo inofundzisiwa wechidiki mabasa omanja. Heno kuti zvichakoneka chere, ticharamba takaringa nokuti gore rino yari tiri kuziva kuti kuno sarudzo. Saka peno wareketa kudando. Wamunangagwa wagoreketapo kare kwaye hanzi gore rino yari ndo pachatanda kubhadhariwa mari dzozvikoro kune vanhu vese vari kufunda muzvikoro zvohurumende zvopuraimari. Heno kuti ichokwadi chere kana kuti kuita kwavo kuda kuti vanhu vagove vavhotera, ticharamba tichiringa kuti zvinenge zviri kukoneka chere kana kuti zvakambomira sei. Munodzo matongerwo enyika kwai izvo zvakagoreketiwa kuti wamonzora wabisiwa mubato ravo roMDC Alliance manyepo. Izvi zvareketiwa nomumwe ari kutsigirana nawamonzora kuti kwai kuribe zvakadando. Ticharamba takaringa kuti wachaipedza sei nhau yawoyi, asi ukaona zvatotanda kudari, aiwa, torai mhandire mugarire makaita kuringira chaiko kunge vanhu vari kuona bhaisikopo ratiki. Zvinobudika pachena zvegani makunokuno yano. Tiri kufara kuti kwai mahofisi omunyori munyika achanga akavhurwa kubva masondo ari kuteera wachivhura pokare mazuva omugovera anosondo pamwepo nemazuva omahoride wanenge wachindovhura. Aiwa, tinoramba tichizviringira kuti zvidando. Tinoimba kuti pawanenge wakavhurapo mapepa okuti vanhu vapuwe zvavari kudazvo, zvitupa nemapepa ekuzvahwa zvichange zvichikwanisa kuburika kuti vanhu vagozviboye. Hwi kundovhura kuribe zvitupa nemapepayo nokuti ndo zviri kunyanya kudiwa nevanhu. Chikoro choUnited Methodist choAfrica University chagoreketa icho kuti kwai chagoisa muzvinafundo mageto kuti aite ndiye mutungamiri wechikoro chi. Aiwa, tiri kuvatenda tichirwera manja tichiimba kuti makore 3 aoya okutanda kubva pawatandapo waakuita tusvinu zvinoita kuti zvinhu zviite zviri nani. Toramba tichivatenda nokuitaku. Uyu agoendesa zimura kudaro dzimhosva kwai ahwina nyaya che. Gonzi musararayu ndiye kwai agoendesa zimura nonyaya yokuti yanga iribe kuita zvisvinu payagomubatira zimotokari rache rinodhura-dhura rorudzi rwoAMG, asi paribe zvimwe zvinhu zvakureketika. Kudaro dzimhosva kwai yanziye aiwa aisafanira kuti abatirwe motika yachei. Ticharinga kuti zvichapera mushechere kana kuti kune zvimwe zviri mberi, tinenge takandoringa. Apawo Zimbabwe Anti-Corruption Commission kwai yagoreketayo kuti vanhu vari kuenda kopa wana murairidzi mari yokunze kwenyika kuti wafundzise wapwere vari kutoita zvokuingidzira uori. Aidi unotozvisaya kuti kohokonai vanhu vava vachiita kudandi pana ari kuziva bachere kuti wana murayiridziwa vari kupiwa mari inokwana nehurumende. Ticharamba takaringa kuti vachazowaita zvokudini nazvo. Nyasi mari yokunze kwenyika inge iri kutengewa dhora ribodzi rekuAmerica nomadhora anosvika 142 anomasendi 42. Aidi wotoziva kuti ukaona wakubvuma wegani kuti rakuda kunanabira ku150 kudari, raita kuita kugarira nhanzva pachiribe kumira apa. Ticharamba takaringa iko inenge ichiperera nhau iyi.
Ipapa kwai kwagopuwa mari inoita mamiliyoni 31 kumakambani kuti agotenge zvaanofanira kuti atenge. Zimbabwe Stock Exchange kwai panotengesewa zvikamu zvemakambani kwai wagotobvumira makambani kuti ambomire kuwapa achiita kuti aone kuti aboya chere wanhu vanoita zvokunyora magwaro omari dzawo kuti dzakatekaidzwa zvinhu chere wagozikana nokuti maodhita. Kwai ipapa maodhita ari kuboekaba nokuti vazhinji wagosiya makambani omunyika wachienda kosenzera makambani ari kunze kwenyika kwakaita sana Britain nana America. Aidi rekai vanhu vaende kwavanotambirisiwa mari uye kundoramba wakandogara zvakaita ipapa. Kambani yeInvictus Energy iri kuita kufara kureketa kuno kwai nzvimbo yawangu wakapuwa nohurumende yaingidziwa kanomwe chaiko. Aidi zvavo wabi yedu kuita kukama pakakura. Ticharamba tichiringa kuti zvichasvika papi izvozvi. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa kwai vanhu wakaenda kopotera ikweyo vanobva kune dzimwe nyika wakutobvumiwa havo kuti wasimudze manja avo kuti wada kubenhutsiwa kuti nyika dzavo wobva wapuwa mari neUnited Nations wobva waenda ikweyo kogarawo kunyika dzavodzo. Aiwo muSouth Africa wari kuita kuzvifarira izvozvi. Ticharamba tichiringa kuti zvichapera rini. KuMozambique kwai chingwa chakwira nozvikamu 25 kubva muzana. Aidi pakaita kunyangariwa chaiko. Apawo iro dutu mupengo gombe kwai ragopfudza vanhu vanosvika 50 nokupfuura ipapa. Zviri kutoita kuhwadza toti mweya yavo izorore murugare wakapfawo. Kunyika yoRwanda kwai kuna vanhu vanosvika zviuru 5 wari varimi womapurazi maduku wagopuwa kambani factory inoita zvokunhadzira masamba kuHwandamo. Kwai factory iyi ndo huru padzose ndo yawatoita kupuwa kuti wasenzese nohurumende yavo. Kwai ndo kuisa masimba kuwanhu uku. Regai tigoringa kuti zvicharamba zvipera kana kuti zvichakoneka chere kuti irambe ichienderera mberi. Tichiringa mitambo nyika yeGhana noNigeria dziri kutatsorana kureketa kuno heno kuti mbana achajiwa nokuti pari kufanira kutogwa mubodzi kuti aite kusara mumwe achienda kumutambo yenyika dzopasi rese. Ticharamba takaringa kuti mbana achazvikona. Apawo Bafana airi kuita kufara kureketa kuno nokuti wari kutamba nochikwata choFrance. KuFrance ikweyo tinovashuvira tusvinu tichiti uku ndo kugona kuronga mitambo yosahwira uku kunofanira kuitiwawo kunyangwe nenyika yedu. Haino kuti vachazvikona chere ana Benjaniwo kuti vanongo vachizvikona. Ticharinga kuti zvinenge zvichibudika sei. Tiri ipapo zvedu kwanyasi tagweka mabi angu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau. Regai tirinzike uri benyangayo.